vanhu vanenge vari busy baibai kuita zvemafamilies, vamwe vanenge vachironga mari. Handi vanhu vaiti tiriwe snake family, tiriwe cat family, wona ikaposta rabuda igniting yespark Gweru, Madam Boss namaititi vanenge varipo. It looks like they've made peace, because last week ndakauya panapa ndichitaura kuti pane nyaya dziri kunetsa panyaya event iyi. Madam Boss vanenge vanga vareplacer maititi according to what I heard from Cat family. Vaita maititi vainzi vanga varamba event because kwanga kuna namai Jilimba, kwanga kuna namai Maketeni namai Jeremiah. Vanhu vewe handichavaona paposter, new poster havasisipo. Mai Maketeni ndochete varipo and Shinga anga abviswa adzorerwa futi. So pane ka shift kari kungoitika and poster razopostwa iri I think ndo final lineup inenge iriko. Zvinhu zvacho soka zvakaoma, vanhu vachiti ndiri timu chakati. Zvino vanhu vacho zvemauyu hakusisina zvekuti matimu motozoona vari vese ikokoko vachishare same stage, vachitaura pamwe chete, vachita sei tozonyara zvedu vanenge vakatora side vaivaya. Zvinhu zvacho ini ndiri kuona senge it's all about money at the end of the day. Vanhu vari kuronga mari, imi muri kuronga mafamilies. Vanhu vari kurwisana vachita sei, vachitora side, vachidii. And I'm just wondering kuti Ketina achati chii. Ketina atazviona here? Bosi Ketina nhasi makusena amuka kusenda video raZizo namaititi vachiti baby kuna Zizo ndichamukwesura nerudo. The next thing paachaona vari vese tichanzwa masecrets aMadam Boss, because zvinenge zvakunzi wakwira nemuvengi wangu wakuita sei. Ipapo Madam Boss ngavatoita careful zvavo, because ndo vatori next, ndo vanenge vakuvhurirwa malife. Muchaona zvinhu zvichaitika ipapa. I'm so happy hangu kuti to see them together, but vamwe vanhu havasi kufara. I don't know, but noise chaiyo sometimes it's not necessary and you don't progress in life ukadangoramba uchingoita maenemies uchidii. Mune problem zvedu toziva kuti ndiani. We know who has got a problem and peace inonetsa pavanhu ava tu. Ndo zvandingangotaura. Vangange vari pasame event, vanogona kutobata program vari pamwe chete, but zvekunyatsoti vawirirane chaizvo zvekunyatsoti I doubt very much. But I can't wait for Mswa 29 watch. Gweru people, please go and be our CCTVs there and give us the news. If you are from Gweru, please, and I unoona kuti zvakamira sei, because we don't want to find dzimwe nyaya dzisina kuitika ikokoko. We want to say when it happens, please be there. Muchitiudzawo, you must serve the hottest tea from this whatever function. I've never heard of this event. I'm not so sure if it's like first time event ikuitika. I don't know, but Gweru people, I think uchanakidza, because most of my content creators edu vakadzi vanenge variko. It will be a mixture of, type up class, vanozvita like they are in the upper class, and then because it's a Mama Rasta kind of vibe is also going to be there. That group Rana Chipo, the Trouble Koza and is also going to be the like group Rongeriko. So it's like an event that is going to touch everybody. And this young I don't know, but chazo ita find out Mswa 29 wacho kuti zvinenge zvakamira sei. Amen. Ketina ndiwanda kutongochikira zvangu, ndo zvandokutongochikira. And munozwa kuti it's good for them because they're going to trend, because varingo vari kuperawo. So event iyi aiwa vacharera zvavo after the event. So I think it's something that people are going to talk about and also bring numbers and traffic on their pages. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. If you're a subscriber, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.